Hello, Maria Zimbabwe. We're back again, Kumount Hamden. The situation is still the same, though. Pane to my changes. Turi kuitika dakutenda mukoma wangu vakandibata vanonzi mukoma Eriki vari kuedza kuti panapa pavakwe vari kuiona mamaterials avo vachiita kuti zvinhu zviite sei pavako paite zviri nani. As I approached you before, ndichiti pari kudiwa marata. Marata panapa vana vakanaiwa last time nenyaya yekuti imba inovhinza. Vana vedu vachine need, ana gogo vane need. Ngatirambei tichingobatsira vana vane kuti hakuna mumwe ari kuvabatsira tikasavabatsira tiri semhuri yeZimbabwe. Saka ndandauya zvakare nhasi kuti ndione kuti pari kuimprova. Kuseruko ndaona kwakutovakwa chikoteji chiri kuvakwa. Thank you so much mukoma Eric nebasa nekunditeererawo nekuuya muchibatsira nemhuri yeZimbabwe yese vari kubatsira, vari kutumira mari, vari kuuyawo pano nechikafu. Ndinokutendei zvakanyanya, ngatirambei tichingobatsirana. Ana gogo amene kuti ndikumbira kuti mutaure zvimwe zvinhu zvamuri kuneka zvamune nidhi nazvo kuti vanhu varambe vachikwanisa kubatsira. Tinzi mataura kuti vanhu havachanyanyouye zvakaona nekuda kwekutya kusungwa. Muri kuda chii kumhuri yeZimbabwe? Tinotenda nerubatsiro rwamuri kutipa namai Titi wakuramba wakamira nesu vachiramba vachitibatsira nekutumira kwese kwamuri kuita zvichemo zvedu. Tikuchemerawo medication yevana kana maslonzi, mabetadini, zvimabhandeji kana vakuvara, nechikafu nebhutsu dzedzo vana dzekupfeka nemapendi. Ndo zvichemo zvatinazvo nemapedzi evasikana nemaheya remuvha nemusoro yavo iyi imwe neichida kunogerwa. Saka vamwe tinombobata igera nereza, vamwe vanomboita marashi mapundu musoro. Saka tochemera rubatsiro iyoro. Aiwa tinotenda nemoto hauna huni marasha huni ndandakavamisa guys. Takaunza tank but tengi redu regasi ndakatya kuti rino exploder because mariri nekanzvimbo kacho kadiki. Saka ndakati chimbomirai kushandisa tengi. Saka vanokwanisa kuramba vachiuya nehuni taikumbira kuti muuye nadzo nehwandu hwadzo nekuti ndakamisa tengi. Ndinotyira vana vanoputikirwa pambotanga pavakwa paita space nekuti gasi rikazoputika nyaya yachona inenge yakaoma. Saka vane huni ngavamboramba vachiunza huni dziri kukasira kupera kuti vakwanise kubikirwa nemabhodho mahombe. Upfu musiunzo hwakaexpire, chikafu, mafuta, vaseliri, maslippers chaiwo. Ndaikumbirisa nemweya waMwari mhuri yeZimbabwe, ngatirambei tichibatsirana, tichibatsira ana gogo vedu. Handitika kune veberigogo vakauya vakatiponera kana vana vauya zvizokwanisa kuti vachiunzirwa mukana. Makavabata izvi. Saka nhamba dzacho vedairibhodhi kana muri kuvaonawo vana gogo vari kuti takarasa nhamba, please vana vakadzoka mukaka wamakapromisa dairibhodhi ndaikumbirisa muuye nawo. Ndatenda kune vese vachabatsira, vachabatsira vanoda kubatsira vari kunze. Chimondiponerai ndinounza kwana gogo nekuti ana gogo vacho havatori namafoni. Kuno hakuna transport kumapurazi, tisu tinotodhraivha tichiuya kuno. Kana uchida kuya kuno direct unondibvunza madirections kana usingazivi ouya wega wozvionera. Situation haina kumira zvakanaka. Kana uchida kundituma unondituma, ndinongosvika sekusvika kwandinoita misi yose. Ndatenda kune vese vachabatsiravamwewo vakabvunzwawo kuti takaonawo amaititi vakamira pabakers in vachitengera vana chingwa. Vakazodzoka futi kati havasati vadzoka. Zvechingwa zvinotozivikana namaititi kuti vechingwa vachiita sebakers in izvi zvinotozivwa namaititi. Saka vamwewo vaitozvibvunza vaibvunza oraiti tichangonzwawo vebakers in yacho kuti vatiri kuda kuya nechingwa here. Kuda pamwe vamwe vanongozvita kamwe chete. Vanhu havamanikidzwe kubatsira kunobva pamwe. Hatimuforceredze vanhu asi tinoti anoda nechi mwoyo wake. Kana varipo vakateerera, kana vachida vachauya finei nechingwa. Asi kana kune vanoda kutenga vachioda chingwa kubhekasini kuti chiuye every time, you are welcome to do so. Hopefully mwari achapindira nagogo. Musare zvakanaka, babairana.